tingwarire ipapa mukoma wangu vanotikatedza vanotiparadzanisa tingwarire ipapa munen'ena wangu vanotikatedza vanotiparadzanisa. Yebo, ndinoitwawo Esau kana kuti Magnum Macheso. Ndiri one wevakomana maband leaders eCheso Boys. The other one anonzi Tatena Macheso, but still next time patikuya kuinterview pacho tichange tiri tose zvokuti muchatoona tinge tinemi neinterview yacho yatikuda kuitwa musi wacho papo tiri pamwe. Yebo, watch out for more.